Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara una subscriber, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya eh, iri kupisa, nyaya yanetsa yekutsva ah, kwakaita imba yaThomas Mapfumo eh, iri kuDomboshava pabuda pachitaurwa kunzi these people are from Zanu PF ndo vakapisa imba yaThomas Mapfumo and they were targeting Mapfumo reZimbabwe. Tisingade kuwesta nguva yenyu, tinoda kuti mungonzwa zvataurwa eh, ne one of uh, ma ex soldiers ataura even mafiro akaita Josiah Tongogara. Tingade kuwesta nguva yenyu toti munonzwa zvataurwa muaudio imo madzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Kuparara kwemba yaThomas Mapfumo kusashungurudza vanhu vakawanda ende kusavhundutsa vanhu vakawanda vanhu vanenge vachitemeseka musoro vachivhiringika vachidini haa musashamisika unhu hwezanu munouziva ndiwo mugariro wayo ndiwo mugariro vayo ya ndiwo mugariro wayo mazviona kana bere roda kudya vana varo rinoti vari kunhuhwa sembudzi ndo zvarinoita iplani yekuda kuridya kudya mafiro akangoita vana mai tsvangirai munongoaziva mafiro akangoita baba tongogara munongomaziva mafiro akangoita vamahachi munongomaziva mafiro akaita mamwe macommanders ese nemageneral makamboyaona hazvina kutanga nhasi kubva kuma 1980 uko wana border gezi kuma 2000 uko makangozviona mafiro avaita kuma 1980 uko 1990s mitumbi mizhinji yakaparara Vana Peter Pamire makangovaona eh, vakawandisa ndo matambirwo ayo ndo maitiro avo hakuna umwe ba vakaupisa imba yenhingirikini yamapfumo ko mapfumo wacho ari kuwirirana here nehurumende iri kutonga yacho uri kuwirirana here nevanhu nehurumende yezanu p f kana kuti nemazanu handiti vakarimirana mugano nokuti mapfumo unorwira kodzero dzevanhu unorwira vanhu Mapfumo wakaramba pfumbamuromo, wakaramba fufuro. Mapfumo wakaramba kugamuchira fufuro. Vakazama kumunyenga pfungwa, vakanyamazama kumubira, kubiridzira, kubidini, kuda kumutsvetera, ukaramba ukati nezvinhu zvangu. Vakana nhasi wane mota dzamapfumo dzimwe dzavakanyudza vani. Inzira yekurwisa mapfumo yokuda kumurwadzisa. Inzira yekuda wese vanhu vanotaura kana vanokurudzira zvatinoita izvi vane nzira dzokuda kuzama kukurwadzisa kana kushungurudza vanhu. Ndo matongero aro. Eh. Ndo matongero aro rume iri. Ani mazviona? Hakuna musashamisika nazvo. Tongogara akafa but opa muchinguri akabuda. But vanga vari musame car. Pafunge. Inongova history kuti motikari yakatsika chimbambaira. Yakuya kumassembly kumasisifari. Saka vana Mujuru mafira avakaita munongomaziva. Solomon Mujuru akapona mapako achinzvenga nyoka achinzvenga mapoison chinyi chinyi mabara ma, chinyi zvakawanda zvakawandisa but makamuona mafiro akaita nyaya yacho nanhasi yakabva yangonyangarika yakadaro ikabva yanyararwa futi vana itai dzamara vakafa vani munozviziva vana lenimo juda jongwe makaona yavakarongerwa yakatambirwa vani vakawandisa vanhu vari kufa pari zvino izvi nevanhu vari kutsakatika navanhu vari kushaikwa nepfuma dzavanhu dziri kuparara saka musashamisika nababa mapfumo baba mapfumo tinotokuzivai kuti makapisirwa musha nezanu p f nekuti munorwisana nayo munopikisana nayo asi isusu mumwoyo medu vana vezimbabwe tinoziziva kuti baba mapfumo muri gamba muri ana baba wedu muri baba venyika yezimbabwe baba mapfumo tinotozviziva kuti makarwisa kurwira chimurenga kunyange musina kubata pfuti but makarwa makamira. Muchiimbira vakomana kuti vaite shungu, muchikurudzira misangano, muchikurudzira chimurenga, muchitosapota varume ava vezana ava, but nhasi unoyo vakukumamirai. Hakuna chimwe chinhu ba mudunhu rine vanhu, munzvimbo mune vanhu, moto ugonzi unosvika wopisa imba, vanhu vagokoniwa ku vanhu vakatotya kupasvika. Zvinenge zvichitozikana kuti izanu, kunenge kutori nevanhu vanenge variko vanenge vachishishidzira vanhu. Ndava imba yakasiyana neservice station, yakasiyana negarage, yakasiyana, haina petrol, haina diesel. Saka panonzi moto unongoita zvokuti vhum, moto rudzii unoti vhum. Kunyange vakapisa sango, sango racho rakatoita zvokutopiswa navanhu vakanga vakaronga. Uswa hwacho uhwu hwakapiswa hwacho uhwu munyika nezuva riri nezviri kuitika izvi, uswa hwacho hungabva hwanyanya kuti gwidi gwidi sei, kutodini, zvakanyanya kuita sei. Pane dhiri rakatotambwa, imetsi dzavaMunangagwa dzese navakomana vavava. Saka ngavarege kushamisika kana kuvhundutsira mhuri yeZimbabwe kana kutyisa mhuri yeZimbabwe. Tinozviziva mugariro waro bere kana roda kudya vana varo. VaMapfumo havana mhosva yavakapara, havana chinhu chavakatadza. Nyaya chete yekungotaura kuti varume maakurashika, kungoimba iko kuya kuya masong ana nyika iye yamaichemera ona yaita mamvemve, izvozvo chete chete. Neiya vakazoimba iva kuAmerica. Ah, muri kuti chikwe, but vakanga vauziva kuti vaMapfumo ndo vokuimba Jojo Chenjera, hey, nedzimwe dzakawanda wanda dzakaita mukurumbira, vachisapota vakomana, vachidzivirira nokuchengetedza utungamiri huripo, vachitokurudzira nokuhusapota. Vanhu vakaita saana Mapfumo nana Chings Chingaira vaifanira kunge vari vanhu vanoverengwa semagamba emagamba, vanofanira kutoiswa madhipatimendi aana Mugabe chaiwo. But haa, utsinye hwerume iri haa hunonetsa. Asi tinoti baba Mapfumo, musaita BP, musaita stress, musaita hasha, musabatikana nazvo, musadini. Baba Mapfumo, mhuri yenyu munayo, pfuma yenyu munayo, zvinhu zvenyu munazvo, zvinopfuura izvi, ndezvepano pasi izvi. Musaita stress nezera renyu, makura, munobatwa BP, mukabatwa mukadini mukadini, stress mukanina. Tinemi baba Mapfumo kusvika nokusingaperi, nokuti imimi still alive, muri wapenyu. Izvi zvese zvavari kuzama kuita izvi, chikiribidi hacho ichi chokukurwisa ichi, vashaya pavangakubatirai. Ndo udzvinyiriri hwacho hwatinotaura kuti nyika yedu haina, haisi kutongwa zviri pachena, zviri free, zviri pajekerere, zvakasununguka. Vakawandisa, havasi baba Mapfumo chete, vakawanda vanhu vari kukanganiswa, vari kuvhiringidzwa munyika umu, kodzero dzavo. Saka haiwa, ngavarege kuda kutiurayira baba wedu, kuda kutikanganisira baba wedu, kuda kutirwisira baba wedu through BP, stress, ndishungurudzira mhuri yakarwira nyika. Ah, ndinokutendai, mazvita.